Mhepo dzevanhu vakafa zvisina kunaka, zvisina kuvharwa, zvisina kutsipikwa. Chava chombo chokuita sokuti makutosumudza dzimwe mhepo mukati memusha wamasvika michikonzero. Mhepo dziya dzakararadza kuti uko kwakudirwa bute pasi. Saka zvakwakudirwa bute pasi regati manye kupi ikoko. Ndokuti asikuti dzimwe mhepo dzakusumuka dzakutonetsa nokutovhiringidza vana pamagariro nepamararamiro. Dzokei makutodzoka makundopfuma manje kwakabva mai vanhu. Kwakabva mukadzi ani munyasozo. But panguva yachipapapo paidyiwa paitya chiva varapwa chiuya vachidini vachita zvavaita handiti zvichiitwa zvichidyiwa zvichiita sei zvichitifara chipembera asi tisingazivi kuti kumagumo azvo kune nhau dzimwe dzinosumuka dzinozosara dzakunoponda vana. Zvino inini ndoti kutambira kudakaita mbuya ngeye kwamadziwa chando handi mushangana handi mumusha makasandira ngeye kwamadziwa chando wanaye kwamadziwa chando wacho waripo handiri kuti saka inini handizvikuviriba kana chida undiuraya ngazvitondiuraya ndapedzeta. Hazvisiri zvokuti baba mufe handiti tiri kuita kuti zvinhu zvifambe nenzira yazvo yakadini yakanaka. Nguva iyoyo yamakatambira inini ndiri kuti inini vana imi musauye nenyaya yekunongedza. Ani muchazonzwa zvinotaura? Musauye nenyaya yekunongedza asi mawira amunozoita manje kuna baba muri kwenyu kwamunenge muri kwa munouya nenzira dzekuti iwe ndiwe ndakatonzwa iwe handitika zvinokunetsai zvinokunetsai kuti atambire. Saka anoda kutaurirwa mafambiro enhau dzimwe dzakamakanomutsa kumashuro dzakuya dzichinopfeka kumhuri yenyu. Nhasi mhuri yenyu yatanga nematambudziko inotarisana nemi nokuti nhasi niwe ndowo muti musha. Musape mhosva mutorwa uyo nokuti makamugamuchira sezvaakanga ari zvinhu zvake. Haisiri mhosva iyoyo. Asi chakutaurwa ndechekuti pane zvimwe zvanhu zvakasoitwa kumashure uko. Zvakandobatana. Havasi baba vakazviita. Zvakasoitwa pamwe nana baba wavo nana sekuru wavo zvangazvisakadara asi zvanga zvakagara. Ndamboti sorry. Ndamboti sorry. Zvakamboitwa ngevanhu waira hangaire. Ndamboti sorry. Dzinza rekwaira hangaire waira munhu akabva kumusha kwake sawe. I'm sorry. Dada kuti kuna baba handizvo pakatambira baba paakarora mudzimai wake kaine zvinhu yake handizvo auya toti mweya wavakauya nawo iwoyo handizvo here mweya uyu waitobatsira kudhifenda zvinhu zvava zviri mumashuro ndipo kuti mweya uyu waitovhara mweya yemumashure kuti isusu tirege kudii kunge tichinetseka ndizvo here. Mirai baba. Hazvikwadzi mweya uyu regai nditaure regai ndikutaurire miraizve ipo pese ndapanzwisisa handisati ndasvika ipopo kuti mweya wakauya namai mukadzi wababa mumusha waidhifenda zvemusha menyu hapana link tiri kunzwisisana pekuvhura ndapanzwisisa zvanzi kuenda kwaakaita zvinhu zvese zvabva zvati nyanga handiti mwana ngatiwiriraneka zvichireva kuti anga aripo kudai handiti ndiye waito hanzi paitiwa fuya ndokwakumhanyirwa ndokwane ruti kwadodiwa fuya saka ambai iko kwatiyoti fuya ndokutino kuti tautoenda tete nezvachiri kumatuya zvakava zvawo yo zara mumusha medu. Saka ndiri kuti inzwai munhu watenzi ndiri kuti imi musaende pakunovenga kana ari mai venyu kana ari mningi wani musavenge mai venyu kana musavenge munhu kwaakabva musakuvenge zvaakauya nazvo musazvivenge but paakapinda mumusha chikaranga chichipinda nacho mumusha haana kungopinda njye akatosumwa. Unonzwisisa? Wasumwa ubva wauya nezvinhu zvake tobva tamutambira but panguva yavaita chikaranga ichi vari vaviri handitika vaita chikaranga vari mushamani mavo zvavaita chikaranga vane matauriro avaita kuna baba vari vangani vari vaviri. Baba ane kamwe kamuitiro kaaita sekuti nhasi unoti akanda fodya pasi sababa achikanda fodya pasi saizvozvo midzimu yese yakanga iri mashure yakaona nyama iyi yaona nyama iyi ndokubva yamhanya kuti ndokune chii ndokwane tachu nekuti kuri kudirwa fodya pasi
ndokubva ati nhasi unoyu kufa kwakazoita kuti madzimai wafa mukadzi achisipo, ndokubva paita chikaranga chechana nezvezvaitika zvavo zvanoti bvu njange musha hamuchamiri, hamusisina chimiro chakadini chakanaka. Matambudziko akutanga kupfeka chii kuvanhu. Ndipo ndandiri kubvunza inini ipapa pekuti uyu mweya wakanga uri mumusha wamai uyu wekumusha kwana mai ndiwo waitotivharira matambudziko ekumashuro aimwairwa foya aya ndizvo here? asi muri moedza kuyakirie mamire zvakadii zvakaita tamira nemubvunzo wanotora mubvunza tauri tiende kuti kumberi. Saka mazvisisire muri kudai kwakuti musaziva uri kuti ikoko ndo kwakaita rudi ndokwane touchline yekuti mhepo dzese dziite sei dziuye kuti ndokwati vafuwe ndotiwanda ndotiuya nguva yose kwawanga uchi nguva yose awakanga uchi nguva yose awakanga uchirapa handimunyasonzwa ngei kwakwakati dii ngei kwakwakati dii kumashuro uko asati anikira ngei kwakwakati dii kusina matambudziko handitika so hamuchadiri nhai matambudziko abadini asumuka. So kana ndakutaura ndinoti mudzimu wakauya kuuya mumusha uyu hauvhariri mumusha wese, wanga usiri mudzimu wokukuvhikirira imimi, waiita nezvani nezvawo. Kana waita nezvawo nhasi kutaura kuti vana vakaberekwa namai ava vainga vaine shield, handimunyasonzwa vamwe vese musina kana shield, nokuti waishiudha mushamani vawo. Nhasi wafa kudai, wafa zvawafa, matambudziko ese akutotanga kutodini, akutanga kusanganisa mese. But tisingatauri nawe kuti tiri kupumhana kana kunongedzana, asi tinouya zvakanaka kune nyama yasara yamakatarisana nayo. Tochitaura nawe kuti chikaranga, iwo wachinzvenga kuti chinamata, ndichikanzi chinamata hapana, chikaranga ndo chiripo. Nhasi nguo chena zvayo, asi tisingazive kuti chikaranga chiripo, asi chiripo chikaranga chakazvimira nekumira kwachakadini kwachakaita. Apa panoda kugadziriswa apa imwe mweya yakamutswa nevanhu nemutorwa mumusha nekudira kwavaizoita doro nefodya dzavo pasi, ndio inoda kutanga yandozorodzwa yozondoburitswa mhepo dzakafanira nedzidzidzi kuti vana ava neveshe vagare zvakadini zvakanaka. Musha menyu hamuna kana matambudziko atinonyanya kuona akaita gomo, kana mukavharirwa nhauika zvingasvike panguva yekuti mese muchaenda mukunogarika, muchanononyarara kumatambudziko, ndokunge dzavharwa nhau dzipi idzodzi. Asi zikaramba zvakadai so, baba akanzi nhasi asisipo, aiwa munotemana nematemo kana satofambirana mufambirani futi. Moenda vanhu kuti zvakare kunopumhana, asi muri vana vadiki pasina chamunenge makabata mumaoko menyu. Ndinoti ndiwo mashoko kwamuri. Ndapedza nini? Saka ndiunesa zvinokonzerwa ndini. Inini mubvunzo wangu wanga uri kuti kuvhurika kwakaita musha uyu mushure mekunge mai asisipo bwana. Ndiwo ere matambudziko avafamba kuya kobata mwana uyu. Zvakadaro baba ndikanga ndichinzi inini ndaita hokeri, handiti hokeri yandaita hokeri yekuti ndinomboita chikaranga changu ndichidini nyama iyoyo yaimboita chikaranga iyoyo ikanga ichinzi nhasi haipo, yaisisipo mavhariro aita nezvaaita nekutsipika kwaaita. Kusisina achaziziva kuti secret yaitika pazvinhu izvi ndeipi. Kusimuka kwematambudziko akuuya chingobaya one time, paanobaya ndipapo muri kunzwisa baba wangu. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba ngaachatsuki kwemuri vakomana hongu chinamato chazouya nhasi, asi ngatimbodai apa neapa kuti zvinhu zvidini zvivhani. Chiremba pane panandobvunza vese fodya rikadiwa basa handitika baba wakanga wakuita zvawaiita chikaranga ichi chinozobuda here chichitiratidza gwara. Zvakanaka, ndinoda kuti mwanasikana wabvunza mubvunzo wakanaka. Nyaya yandinoda kuti muitika ndeyekuti baba anofanira kudzokera kana tawirirana kubva pano. Baba anofanira kubata fodya ravo sefodya, woenda naro pachikuva, wanotaurira kumagamba wose kana kune zvinhu zvakarombwa mumisha zvizorori. Handimunyasonzwa zvazorora, toda kuwana gwara rimwe chete rokuti upenyu hwedu hufambe zvakadini zvakanaka, kutangira patiri nevana ndakazvara nemhuri yose mumusha, nokuti ndini ndakamirira mhuri yese. Pasina izvozvo
munoramba muchingonetseka maenda apa mabva maenda apa mabva hapana chamunoburitsa. Saka ndinoda kuti chikaranga chinoitwa hachisi chokuti bikai doro munobvana baba, hachisi chokuti endei munozonoti muzonotarira vana sekuru nana sekuru. Aiwa, baba ngawamire mumusha mumba mavo nokuti ndiye baba obata fodya pasi otaurira kumidzimu yake. Kunyepa baba anoziva matauriro emidzimu yekwawa yese kubva pakutanga. Hamuna chamunovadzidzisa. After zvadaro ndoimba kuti zvese zvinofanira kuzorora. Kana vese vanomuka ngazvizorore. Zvazorora mwana uyo ondobatsirwa, zvinhu zvofamba zvakanaka. Haisi pari iyo, haana urema, asi munotokonzeresa urema nekuda kwokuti mutiri kuramba chingotenderera. Ndo pandati inini imimi sevanhu handitika isiri nyaya yekuti tinofanira kuti tiuye pano tigare tiburitse zvinhu izvi pamberi pavanhu. Handimunyatsonzwa. Torai chiremba osvika pamba penyu, baba vaita chikaranga chavo vapedza, tapedza, mapedza kuita chikaranga, right. Takuchikumbira manje kuti kana kuine zviri kutambudza pamwana wenga zvichibuda pazvinofanira kubuda, zvitiudze, zvitaurire gwara, zvobuda zvakadini zvakanaka. Nokuti baba vabata machinda ese aimbosumuka, vabata matambudziko ose aimbosumuka. Ndo mamirira zvayo zvakaita. Anorapika mwana uyu. Chiremba ndambodzoke pamashure apo. Mashure mambotaura maererano nemwana. Mukati kana ndakugadzirisa mhepo iri apa, inofanira kuti tiende kutinha 2. Matinhira inoita munhurume ndeyekudai. Ndiri papapo haitini ndisipo inini. Inofanira kuti ndikairova zvakanaka apa inodonhedza vanhu vairi. Sokuti inge atobatwa nedzungu ipapo. Yadonhedza vanhu vaviri ndokurumura kwatinoita mhepo iyi. Munga makugadzirisa. Takugadzirisa. Ibona kutangamira. Munga matini dzaibona. Sumuka futi ubva ipapi. Ibona kuenda mberi. Ndo pandaita maita baba nezvipitika. Zvese ndazizwa izvi. Indoti mutini dzeira apa. Ndo patiri kuti. Ndo patiri kuti. Inzwai kamaiva. Ngaitini dzeti unoti ya baba saimberi kwayo. Chete. Mandiri muri padare. Inzwai, ndo pandatini imimi munosumuka kubva pano. Handimunyatsonzwa. Baba ava vondotaura zvavanotaura kumachindani ekuwa mushawa kwawo, kuchikaranga chani chekwawo. Kudeketera kwese vanokuziva baba. After mukudeketera motora chiremba, makaungana seizvo zvizvi. Handitika musati mambomhanya yondorohwa mhepo apo yobva inoti uyadonha. Yo painodonha inofanira kutaura kuti ndini ningi ndakabva pakati. Musingapokani, musingatauri, musingaprofiti. Ndo nyaya iyo. Inenge changamira inenge iri kurohwa hayo zvekunana baba wacho. Aiwa, koye mwana ari kurohwa asi mwana here. Ndio ndotaura. Imi muri kuzotya mwana wakuru iye asi mwana here. Asi kurwadziwa here. Saka tine chimwe chiwano. Asi dambudziko tinoti tini zvezizvo kaizvi. Dauronga life yedu tesirika. Ndogadzira upenyu tesiri. Mwana. Ndo pandiri kuti saka sesusa izvozvo tine zvimwe zvinhu zvatinogona kuita tiri pamisha yenyu, tine zvimwe zvinhu zvatisingaiti tiri pano. Pamusha yenyu kwete penyu kana mimi penyu pasiri kasingaiti tongoda kuti pe mwana kana pamai pababa nemwana uyu. Tauya papo mese muchangoda ndicho kuti muripo mese. Tapedza nyaya. Right. Hapa nasi taarifa. Maripa muripo wake sana. Taarifa muripo taita hapa nasi. Ndio nasi. Ko kana makuchizoya kuti timi munonge makugadzira semunhu wanu waroda kutora chiremba kuti munhu unoda kugadzira zvakadini. Yatinofunga. Imi handitoda kuchajai. Shuwa panochajwa munhu. Handidi kuchajai. Ndoda kuti mutange bazopa testimony kuti mwana uyu waita right. Motsagai zvamunoona kuti chiremba tikamudaiza anouya. Abuya ere mubatsiri. Ndinizwa. Nokuti munoti mimi matsotsi ariko handitika. Ndoda kuti muzoona kuti mwana uyu anoramba akaita zvakaita here uye anodonha anoramba achidonha here. Chaizvo. Chiremba ndiyo nyaya yese tatagarira panapa kugara kwese kuchataurira semwana. Baba nandi kuchiremba inini nemwe ndiri tiripi? Tiri kuwa. Aiwa ndozvida.
Ndozvida izvozvo kutatamura tsananguro ndokuda nekuti muda kunzwisisa. Hamungoti masvika ameni zvaita mwoedzokera. Saka baba undiye urikwanisa iri kuombera kuti zviro zvidini zviende apo. Ndopera ndauzondi baba nyara dai chada kuti ndizobvunza. Saka matsananguro ndochangamire mimi. Baba ndiwo arinira manja ari mhepo dziya dziendepi. Ndiko kwandiri kutaura kutanga nokupedzisira kuti vanofana kunozorodza sekusimudza kwakwaita kubva pamatangira vaita nemafambira vaita. Munzwisisa? Saka mwana gwara chikwambo changu iri. Baba handi chikwambo chenyu. Hachisi chikwambo chenyu. So kwanzi munofanirwa kuombera. Ndati mune chikwambo ipapo. Hapana chikwambo. Hanzi nini ndoda kuti mujekese nekuti munoti saka indati nini handina kuti vane chikwambo munyatsonzwisisa handina kuti vane chi wakutoti ndizvo wakutoti ndatodini baba ane pfungwa yawo iwo baba dai mwari vatibatsira munhu wamutaura naye hamusi kumuziva muchandizira zvenyu zvakanaka muchanyatsondiziva chaizvo ndakuroverai mhepo iyi ichindorova vanhu 2 wadiki then topatati mhepo iyo ngaitaure yani nguva yakadiko ichingokushungurudza isingatauri saka ndinoti ngaitaure ichataura ndototi baba ndikasika ini handisida 1000 pamuri baba munototambura asida 1000 asida chii garai makagadzira nyaya yekuti chiremba ari kuuya munonzwa here mukuridza garai makaziva kuti chiremba ari kudini ari kuuya mogadzira pamene madini magadzira handiburitsi yangu yemubhazi ndoti ndakuuya kumba kwenyu ndinotofamba nemapurisa iwa vachangamire toenda kupi ikoko tosvika toita basa handizveni mozoona kuti mwana uyu anoda mozoona kuti vanenge vabudirwa havatauri here nhoroondo yakanaka tabuda 2 tova tabvisa 1 wacho obva sara akabata mhepo otaura nyaya dzese dzobva dzapera kuti tsvai ndakudaro ndobva ndachirapa ndapedza ndongoisa loku x yekuti mweya wangu ngawachasodzoke futi papi kana taakuzorodza todzinga takadai tinogadzira takadai saka mhepo iyi anenge akubhuwa aya anenge akudzika pasi aya anenge anovereka maoko kaanenge ari kuisa pamadhini no hachisiriyo nyaya handiti mukaona andinoti abudwa nemhepo iyi zvatiri kutaka imhepo yokuti yasvika kumagumo kwairi kutaura handiti ngaibva yarohwa kubva ipapo vichidzoka kupi kumusoro yadzoka kumashure uko yadzoka kumashure ka ine painofanira kubata kuvanhu vangani vaviri vanenge vabatwa nemhepo iyi hazvitauri kuti ndo vakanikirana ndo vari kukonzeresa ko isusu manje ka tomboti pamwe munogona kuti gairo munhu wakaita kuti ndiye wakaita kuda munhu wakaita kana muchida inonzi back to center imimi chete imimi muri kupumhana handiti ka hamusi kunzwisa kuti ari kuzviita ndiani chiremba ndiyo 3 days inenge yatosvika pai 3 days pasina 3 days handisini saka isusu ndio ndiri kudai but wanenge warohwa haadzoki kutoenda kupasi unotomuviga ari muridzi wangu ndati tusende inoitwayo zvemwana arapwa ndopa ndongoti taivhomora ipapa paback dzokera shamwari pamuridzi wani inosvikawo ichiita zvainoita hazvinditadziba izvozvezvo kana mati ndongoya ndakananga back to center ndotoya ndakangobayirira zvatopera handiti ndo nyaya ndapedza neni saka zvinotoita here tomboti kutoti nhasi chaiye motozi chiremba hambai makagadzirira here aiwa ndiri kungobvunza kuti nhasi tototi chiremba uyai munobva matoita mukanditi ndiuye inini handiti muri kuona ziso ramambo makundida inini hamutafoneri pendinofonera ava wosumuka neni toya kumba kwani kwenyu mangwana ko mukanditema mukandicheka nebanga ndisina ziso ramambo ndoti ndikuite hazvisenzi chiro ndapedzerana nemi muchine kubvunza muchine munyota inini ndandine pekuti chiremba muchinyatso kutsanangudza kuna baba kuti saka sambira chisvikai kumba munidai social media yavhara saka zvamunoita manje ndechekuti handivatsanangudziri kuti munodai
handitika pavanenge vanzvenga musi wandosvika sei apa makapanzvenga handiti kunyatsonzwisa imimi ndiri kuvatuma nebasa rekundosvika vachimboita kuna vanhingi vakanga vari pakati nepakati ndini mwana wenyu nhingi ndakubata fodya rinchikanda pasi nezvinoti mumatambudziko ari kunetsa mumhuri vanovaziva handitika tiri kudaidza chiremba mumusha auye musha makadini makajeka mutarisire chiremba nezvese zvaachaita kuti chinhu chedu chatiri kuda chibudirire handizvo kana mukanzvenga ipapa aiwa munzvengi mamunhu mukuru ndonyeri kuti imimi muye muite basa nhereka muri kogadzira ndapinda panapa hapana chamaitirwa pano pana hapana chamarapwa ene ndiri kunzi panapa handirapi munhu pana ndotsanangura ndakutsanangurirai saka pamusoro mhiri wekakasambira pane vamwe vada kuuyawo pana